Zore dai. Tinashedza pasi akaitisa mwana wangu. Ndobva ndaito zvinoitwa pachivanhu ndikatuma atete vakaenda kwaiticha kuchitumbu. Vasvika kuchitumbuko iye akati tichasiya taenda kumadhieni tichaona mwedzi yatikasangana kana mwedzi iyi yaita tozotangira ipapo. Shuwa mwedzi iye yakayafamba Juni wanga mwedzi wangu akatarisira iye mwana ndobva asunungukiwa. Ndobva azoti aiwa tichaenda kuma DNA test. Tikabva tamirira kuma DNA test tichiti achaenda. Hapana kuma DNA test. Achitumira katendora zikake paanenge ada. Tikati aiwa achatiye madzimai hande kui kuma DNA test. Mwana uya ati ane gore ne 2 months. Tuona munhu hapana action yaari kutora. Ndikati aiwa regai ndiende kunotaurwa mapedza adesamba kwasha basi singapedzera mukati ndizvozvo ade process yekuti ndigasenyadza zviri taurisai mukwasha process yekugadzise nyaya dzepfuma dzaidzo vari kutaura sezvataura nyaya yepfuma right andei right nyaya yepfuma andei pamwe pacho panzi uri budire pachena kuti mwana wangu uri kumuda here nai ndozvaverekwa yepfuma iwatanga waitenda andei pamwe pacho mukadzi anongura ndakagara naye kaka achiri iyozvi mukadzi weyo anokwanisa kuroorwa semafungire imimi ndimi toenda kuroora asi kamuri kuroora munhu wamusiri kugara naye vari kuda kujekeserwa kuti chinangwa chekuroora kwamuri kuda kubvisa mari yamuchanotsvaga muri kumuda here kana kuti kwaakubhadhara mhosva ndozvavari kubvunza pane kuripa mhosva nekuroora ko imimi maita sei nabvunza ziri zvere aisati yadaira kuti ndiwe kuti zonya here saka zobvisaka uita kusungudza here uyogare muchataura mubvunza kuti kuripa ikada kuti kuroora uri kuripa dzimai hamuna basa naye ngaarore zvake chakamberi taakuisa kwamuri samanyana ati zvakane mazvinzwa ndikuzvinzwa anzwe pfuma iwa ndikutsvaga iri kuuya asi mudzimai handichada ngaaroro zvake unoti kuti aiwa ndo zvanga tichida kunzwa saka manzwira ati azvida isi tiri kuda pfuma kopa mwana akatipa mwana pane mwana ari kupadzimai pfuma yekuda mhenechi tiri kuda zviverengetwa zvangu tiri kuda 1000 toya mombe yangu yemasungiro mombe yangu yeumai mbudzi dzangu nedzamai 1000 kana kubatanidza machira ana mafungidza mambeno ana mafungidza dumbu zvese makarepo kuripiwa akusukuroora kuripo yekuko ndoda 1000 inokabva zvese here zvehaipachabviswa masungiro mbudzi mungoda 1000 ayo mombe nombudzi zviri pazvino edhemeji kudata ndogononge ndichirasika ndogononge ndichirasika aiwa zvaitapanzwa panomwe mubvunzo wambouya uchitikupa mwana uchibvunza uyu so that takaziva kuti mwana ari kumubvuma kuti ndewangu pano zvinotariswa kuti zvinoita zvinofanira kubviswa mati mwana ndiwane mwana ndiwangu zvatotarisira pano ikatakurasika 1
mombe yodanga nehumai nemukono wemasungiro naika nembudzi dzemushonga nemagumbezi naika nemachira yanga achitaura hapana changa varipo nembudzi dzemushonga ndozvatinotarisira izvo ndezve nejira nemari yandekutsitsa nemombe yedanga nehumai saka pamwe ndinomuda dzinhatu amai azinemukwasha mukadzi anechada akagomaclaim akataura kabauti nawe ajekisa ndipe pfuma yambogwarira chikudai mwana wakada achada mukwatinyati achada unoti kuti aindokutsikana nazvo muda makuita dzimangari emachira mukwata kutenga azvisungirwa mamita zemachira inini ndoda 20 meters. ya 20 meters zvinerudzi inini andisuda majavha ndarudzi ndoda nedzemakalipoti akasiyana anenge akasiyana makala imwe inowanika iri paplain blue ingave plain yellow ingave plain white asi majavha changamira havasi kuti muchatengerwa majavha imi muramba muchitaiwa majavha handisi kuda muri kuda jira rinonzi chii rinonzi calicot nyoraiti amavadaka jira rinonzi calicot mameters 20 meters riri rerudzi pamakala mamwe akutaura pamakala singati vangona kuti 5 meters plain blue isai 5 meters yaitaurwa plain blue plain yellow plain green asai 5 kati mameters voita kana wakadzikora zvo plain blue pablue isa 10 pablue isa 10 mamwe amaisa ma55 kumari kusonesa muda mari yekusonesa ndoda $30 nyoraitsete kusonesa kuva pagumbeze rei muda mari ekudzidza gumbeze nyoraitsete gumbeze rababa right kwasa zvaunozvida kuvakuma yataura natizvana vako panozoda mombe yemasungiro nemombe yedanga ndi pane mwana nemombe yedanga nemombe yehumai dzanganizi dzatsiri tati mombe yemasungiro yehumai neyedanga nembudzi 4 nemachira ataura egombezi ndopfuma yekudiwa natezvaravo iyoche zvingunzika nemari dzataura dzekusonesa dzeze pamusoro izvo zvendo zviri kudiwa zvingunzika kana munhu achinge atokwira dare kudai taita sato zvekuripoa kutouya isinongopa 14 days dzekubhadhara nekuwanda kwazvakaita ndiwazvinzo ichida kuti ngavadzoke kudare redu musi wa24 nekuwanda kwazvo ndokuchaziva kuti nichambotamboidamboita zvindombokamura zvinhu paunokamura zvimwe uchichema kuti changamira ndava nezvizvo asi ndiri kukumbirawo ndozobhadharawo pakati tinotambira chichemo chacho zvikunzwika nekuwanda kwazvo ndakanouyaiwo nezvinhu asi ndichichema tinotambira chichemo chacho